tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pamusangano wedu weReach Out World Extravaganza, unova musangano watanga tiri kudzidza pamusoro pekushandisa bhuku reRhapsody kuchirishandisa kusvitsa ruponeso kuvanhu pasi rose, nokuti ndo basa ratinaro, ndo ratiri kuita panguva ino, kusvitsa ruponeso kuvanhu pasi rose. Haleluya. Takava musangano iyoyo mazuva maviri apfuura, chishanu nomugovera, tina mufudzi Chris. Takaonawo mabasa makuru ari kuitwa nebhuku reRhapsody pasi rose. Takaonawo mabasa ari kuitwawo nevanhu vanoshandisa bhuku iri kusvitsa ruponeso munharaunda dzavo, kusvitsa ruponeso mumaguta avo, mumisha avo nomunyika dzavo. Vamwe vari kubatsira kuturikira bhuku iroro vachiriisa mumitauro yakasiyana siyana. Vamwe vari kubatsira kusvitsa bhuku iroro kuvanhu. Vamwe vari kutumira mari dzavo dzichishandiswa kutenga mabhuku iwayo, achizotorwa achiendeswa kuvanhu vakasiyana siyana, kunzvimbo dzakasiyana siyana. Iwe unogona kubatana pamwe chete nesu kuita mabasa iwayo, uchigona kuturikira uine mutauro waunonzwisisa, unogona kutibatsira kuturikira. Hongu ibhuku rava mumitauro yose yepasi rino, asi vanhu vanoturikira kudaro vamwe vacho vanoda kubetserwa, vanodawo kuti vawande, kuti zvivarerukire, zvisavaremera vari voga. Saka unogona kutizivisa kuti ndezvipi zvaunokwanisa kuita. Kana ingori mari yaunogona kungotumira, vamwe vanoti inini nguva yekugara pasi ndichinyora, kana kuti yokudii, ndingasava nayo, asi mari yangu ndinotumira. Haifaniri kunge iri mari yakawanda chete chete. Kana unogona kutuma yakawanda ndizvozvo. Kana uchifunga kuti une shoma, tuma iyoyo. Dhora rimwe chete rinogona kutenga bhuku rimwe chete. Bhuku rimwe chete rinogona kuverengwa nemunhu mumwe, rinogona kuverengwa nemhuri yese, rinogona kutoverengwa musangano. Sangano rina vanhu kana 10, 20, 50, 100. Saka bhuku rimwe chete reRhapsody rinogona kubata vanhu vakawanda chaizvo, uye kana rikagona kushandura munhu mumwe chete, ratoshandura vanhu vakawanda. Haleluya. Saka ndoda kuti mutizivise kuti kana zviri izvo zvamukwanisa kuita, mumwe anogona kungoti inini ndinogona kusvitsa mabhuku aya kuvanhu. Masvitse panhare dzavo. Pose patinokutumirai zvidzidzo zveRhapsody zvichisvika panhare dzenyu, musangoverenga muri moga. Tora svitsawo kuna vamwe, nokuti iwe wariwana, asi unoziva vamwe vasiri kuriwana. Vamwe venyu muri mumapoka mapoka, vana WhatsApp, vanani, muri mumapoka mapoka. Usangorega muboka iroro muchingotaurwa dzimwe nyaya dzose dzose pasina shoko raMwari rinopindamo. Kanda shoko raMwari. Hongu kuna vamwe vanganyunyuta vachiti uri kukandirei izvi, hatinei nazvo, izvozvo hazvina basa. Kanda. Iye wanyunyuta kuda ndiye ega muboka iroro ari kunyunyuta, hazvirevi kuti vamwe vanhu vese vari kunyunyuta. Saka kanda zvakadaro vanhu vari wane. Haleluya. Vamwe vanogona kutonyunyuta vakati takubvisa muboka rino, zviri nani vakubvise zvavo, asi iwe wakanda. Paunenge wakanda kudaro, pano mumwe anenge atoriona, pano mumwe anenge akutobatsirwa naro. Haleluya. Zvinoda kuti
tarire pachidzidzo cherhapsody chezuva ranhasi kwai upenyu husingaperi. Johani yechitatu ndima 13 kwanzi nokuti Mwari vakada nyika vakasvika pakuipa mwanakomana wavo vanova ndiye oga wavakanga vazvara, vaida kuti vanhu vamugamuchire vasazoparara asi vawane upenyu husingaperi. Dzikristu vobva vatitsanangurira zvikanzi ndima yatavhura nayo inozikanwa nevakawanda, inozikanwa kudarika dzimwe ndima dzose. Inotaura pamusoro pemunhu anenge agamuchira mwanakomana waMwari. Inoti munhu uyu anenge ava neupenyu husingaperi, kureva kuti munhu uyu anenge abviswa muboka revanhu vanofanira kuparadzwa, ivavo vanokundikana. Asi upenyu husingaperi chii? Hunongova upenyu ziendana kuenda here? Kwete, hwakadzama kudarika izvozvo. Asi unofanira kutanga wanzwisisa zvinoreva upenyu hwevamwari, ndiko kuti unzwisise upenyu husingaperi. Izvi zvingashamisa vamwe, asi upenyu huviri uhwu hahuna kunyanya kufanana, hune pahunosiyana. Tiri kutaridzwa upenyu hwevamwari neupenyu husingaperi. Kwai upenyu hwevamwari hahusakari, hahuna mavambo, hahuna magumo. Munhu ane upenyu uhwu haana chingamuparadza, haaperi nenguva, anoramba aripo, haana chinomukurira uye haafi. Upenyu hwakadai ndihwo huna Mwari. Haleluya! Upenyu hwavamwari ndihwo hwatataurirwawo. Hahusakare, hahuna mavambo, hahuna magumo. Munhu anenge ane upenyu hwakadaro kwanzi haana chingamuparadza, haaperi nenguva, anoramba aripo, haana chinomukurira uye haafi. Haleluya! Zvinofadza. Kwanzi ndiko kusaka Mwari vachigara nekusingaperi. Izvi ndizvo zvatinoona mubhaibheri. Tinoverenga mashoko aro muna mapisarema ye20 ndima yechipiri inoti, makomo asati azvarwa uye musati mabudisa nyika nepasi rose, kubva pakusingaperi kusvikira pakusingaperi muri Mwari. Upenyu husingaperi upenyu hwevamwari hahwo, hahuna magumo asi hune mavambo. Kwanzi upenyu hwevamwari hahuna mavambo, hahuna magumo. Upenyu husingaperi hune mavambo asi hahuna magumo. Musiyano uripo. Haleluya! Asi regai tirambe tichiverenga. Kwanzi ngirozi dzine upenyu hwevamwari, dzinorarama hadzo nekusingaperi, asi dzakasikwa, saka pane padzakatangira. Izvi hazvisi izvo zvakaita Mwari. Mwari havana mavambo, havana pavakanga vasati vavapo, vakagara varipo uye vachagara varipo. Mwari ndivo vakapa ngirozi upenyu hwevamwari, ndiko kusaka dzichigara nekusingaperi. Haleluya! Saka unofanira kuwana upenyu hwavamwari kuti ugogara nokusingaperi, uve noupenyu husingaperi. Kwai iwe ungazvarwa kechipiri, ndipo paunobva wapiwa upenyu hwevamwari. Izvi zvinobva zvaita kuti urarame nekusingaperi. Unenge uchisiri munhu werudzi rwevanhu, unenge wava werudzi rwevamwari. Unobva watanga kurarama nekusingaperi, usisasakare, zvisisagoni kuti uparadzwe. Haleluya! Saka kwanza unofanira kupuwa upenyu hwevamwari kuti ugova noupenyu husingaperi. Haleluya! Izvozvo zvinoshamisa. Ndosaka vanhu vachifanira kuponeswa. Ndosaka munhu achifanira kuzvarwa kechipiri. Paunozvarwa kechipiri paya ndo paunotanga, paunopuwa upenyu hwevamwari, wochiva neupenyu husingaperi. Hauchasakari, hauchaperi nenguva, hauchakurirwi, hauchaparadzwi, hauchafi. Waakugara nekusingaperi.
wava neupenyu hwevamwari, wava neupenyu husingaperi. Haleluya! Izvi zvinonakidza uye zvinoshamisa. Zvinhu zvinofanira kushuviwa nomunhu mumwe nomumwe. Zvinhu zvinofanira kutsvakwa nomunhu mumwe nomumwe. Ndosaka vanhu vachifanira kuzvarwa kechipiri. Ndambotaura kudaro. Ndosaka vanhu vachifanira kuzvarwa kechipiri. Ukazvarwa kechipiri, unobva wawana upenyu hwevamwari, wova neupenyu husingaperi. Haleluya! Hauchafi, hauchasakari. Kana wakazvarwa patsva, chiziva kuti ndo zvawava. Chirega kugamuchira zvirwere zvenyika ino. Chirega kugamuchira matambudziko enyika ino. Chirega kugamuchira zvinhu zvenyika ino. Chiramba kufa. Kuna vamwe vanotokakavara achiti aiwa, hazvigoni kuti munhu asafa. Vanototsamwa ukatovaudza kuti munhu anogona kusafa. Vanototsamwa kutoshatirwa. Ko unoda kufa here? Iye haadi kufa, asi unoshatirwa kana ukati ukamuudza kuti unogona kusafa. Zvinhu zvese zvaari kuita panyika zvose ndezvokutsvaka kusafa. Haadi unomuona achiinda achiti andipewo zvokudya ndafa nenzara. Haadi kufa nenzara, nokuti deno vanhu deno munhu aida kufa kunombonetsa here? Hakutombonetsi. Munhu anoda kufa anogona kutongofa paari ipapo. Kuna vamwe vakatozviita, akangofunga kuti ndakuda kutofa ine, akatotora mushonga unouraya akatomwa akatofa. Mumwe akatoenda akazvisungirira akatofa. Mumwe akazvipfura akatofa. Mumwe akazvikandira mudzira akatofa. Mumwe akazvikandira kubva padenga denga pakakwirira akadonhera pasi akatofa. Saka kufa hakunetsi. Asi nemhakei vanhu vazhinji vasiri kufa, havadi kufa. Havadi kufa. Vanoita zvese zvinodiwa kuti vasafa. Unoona kuti nyangwe dzimwe nguva vanhu vakarwarirwa, chero zvapachena kuti vachingomhanya vachienda kuchipatara. Vanenge vachingotsvaka mishonga. Vanenge vachingotsvaka kuti vabatsirwa sei. Chero vakatarira vatoudzwa nana chiremba kunzi munhu wenyu uyu hachina tariro yokurarama, tangomirira zuva rake chete. Vanhu vanenge ndo panotobudiswa mari yakawanda ipapo yokutsvaka kuti munhu iyeye ararame. Achakagwinya chaizvo vaisatombobudisa mari yese iyoyo. Vanotobudisa yakawanda. Nemhakei havadi kufa. Taudzwa mushonga wacho. Iva noupenyu husingaperi. Iva noupenyu hwevamwari. Kava nemunhu weupenyu hwevamwari wagadzirisa dambudziko racho. Uye kana wava neupenyu hwavamwari, chimira neupenyu huya. Uchizviudza kuti ini handifi, ini handikurirwi, ini handikundikani. Womira neshoko iroro, womira pane washanduka rudzi. Ndo rudzi rwako rutsva, womira semunhu werudzi irworwo. Haleluya! Zvakanaka, ngati namate Mwari, tichitenda Mwari pamusoro peshoko iroro ratadzidza, tichivatenda nokuda kwemukana watinawo wokusvitsa ruponeso pasi rose, zvikuru sei tichishandisa bhuku redu rerapsody. Ngatinamatei. Baleso mande gracia tramogero mashilia bala cronta labro setoma gadi branchia telostria brashte gebezonte mecro patara cosia granste distracia brogendo zelope tareco malicrasia dilopria satremero gonsia. Baba, tinokutendai. Nakutendai kuda kweshoko renyu ramatitumira. Nakutendai nokuti shoko iri rinotigwinyisa, rinotiporesa, rinotisimbisa muzita raJesu. Tava noupenyu hwevamwari, saka tava neupenyu husingaperi. Hazvichagoni kuti tiparadzwe, hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tife. Tinomira neshoko iroro, tinorigamuchira, ndoratava kushandisa pakurarama kwedu muzita raJesu. Chinyengeterera muno wandinamata naye pazuva ranhasi, chirayira poresa, ndinomuporesa ari kwaari ikoko nezita raJesu. Zvirwere hazvingagoni kugara muviri make muzita ramambo Jesu. Tinozvidzingira kure, chirayira kuporeswa kwake nokugwinya kwomuviri wake. Nhengo dzose dzomuviri wake dzinoshanda zvakanaka muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai nokurumbidzai.
Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari vakuru pafadzei. Tisangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari tichienderera mberi nekudzidza shoko iro Mwari vakuru pafadzei. Amen. Hakuna mumwe semi makatendeka tendeka, hakuna mumwe semi munoshamisa shamisa imi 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 munoshamisa shamisa matenga emura nyika yokudai Mwari muri vakuru matenga emura ngirozi dzofugama mune masimba ose matenga emura nyika yokudai Mwari muri vakuru matenga emura ngirozi dzofugama mune masimba ose imi imi munoshamisa shamisa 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 ishe munoshamisa shamisa ishe shamisa shamisa ishe munoshamisa shamisa ishe shamisa shamisa ishe munoshamisa shamisa ishe shamisa shamisa ishe munoshamisa shamisa
hakuna mumwe akaita semi nokurumbisai Ishe wematishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So deep.